Shoko randinaro is coming from the book of John chapter 2 is a common scripture. Shoko ratinoziva vazhinji asi Mwari wedu une zvitsva nguva dzese. On the third day there was a wedding that took place at Cana in Galilee. Jesus was there, and Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." "Dear woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My time has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." On the third day there was a wedding that took place in Cana, and Jesus was invited. Nditaure pamusoro pekuvimba na Kristu kana pamusoro pekuziva kwekupotera. There was a wedding set up. Muchati aronga zvinhu zvake ndokubva akoka vanhu vanouya kumuchato. Asi mazita evazhinji hatina kumanzwa kusvika tanzwa kuti mai vaJesu, mai Maria vanga varipo uye Jesu aripo pamuchato akokwa. Ndokubva pava nechallenge. Ndokubva pava nechallenge yaidemanda a miracle. They ran out of wine. Wine yakashota pamutambo. Mary ndokubva approacha Jesu achiti vanhu vapererwa newine. Pamuchato uyu, pamutambo uyu panga pane murume wainzi master of ceremony, the guy who was in charge of this wedding. Anga asiri Jesu. Jesu aingova part of the people vanga vakokwa. So Jesu angori part yevanhu vakokwa pamuchato. Muchato une vanhu vari kuurana, pana master of ceremony aripo. But when they ran out of wine, Maria wakaenda kuna Jesu. When they ran out of wine, Maria wakaenda kuna Jesu. Nechikonzero chekuti answer mindiro yaakudiwa apa haisi mindiro ingagadziriswe na master of ceremony, ingagadziriswe nemuridzi womutambo, ingagadziriswe nevanhu vazhinji varipo, but Jesu bedzi. Muupenyu tinogona kuzviunganidzira vanhu kana tinogona kuzvikonekta nevanhu vazhinji vane zvavanogona, vane unyanzvi, vane kungwara kwavakaita, vane zvavanoziva. But there are some challenges in life anongoda bedzi kuti iye Jesu ataure shoko. On this miracle yakaitwa kuti mvura ive wine, Jesu haana action yaakaita, asi kuti wakataura shoko. Varanda pavakazvinzwa, the servants, shoko iroro vakaritenda, vakaita sezvaataura, mvura ikashanduka kuva wine. Mhando yemiracle iri pano toda kuti tigone kuioneswa. Imiracle ine chekuita neaction yevaranda towards shoko raataura. Pane zvatinogona kunamatira kuti Mwari itai, pane zvatinogona kuchema kuti dai Mwari matiitira chinichi. But pane zvimwe zvekuti tikachema iye anotaura shoko, isu tikaita act upon his word, tosangana nechataichema, tosangana nemhinduro yezvatiri kuda. Kune zvinonyengetererwa, kune zvinotsanyirwa, kune zvinonamatirwa. Kogoita munana unoitika nekuda kwekuti munhu une faith, unotenda kushoko rataurwa naKristu. So pano ndine varanda vaperforma a miracle, nekuti ukazvitarisa vanhu havana kutita mvura Jesu akanamata kuti may this water be turned into wine. But vanhu pavakatuta mvura vakanzi endai munopa mukuru wemutambo, it turned into wine. Pasina kutaurwa kuti this water must turn into wine, asi nokuti varanda vaingoteerera zvaari kutaura, iye akavati chitakurai mvura munopa mukuru wemutambo. Pavakapa mukuru wemutambo paakanwa akabva anzwa taste haisisiri yemvura asi kuti yava yewine. Zvoreva kuti munhu wese asina wine, munhu wese apererwa newine, munhu wese ane chashota muupenyu,
akaziva akanzwa kutaura kwaKristu akaita sezvinoreva Kristu muupenyu hwake, anosangana nechakashota muupenyu hwake, kureva kuti mhinduro iripo paevery situation yatiinayo. Tikagona kunzwa kuti iye anoti kudii, anoda kuti tiite sei. Neimwe nguva ndakambotaura concerning this scripture kuti ichokwadi kuti richinyorwa shoko rinotaridza kuti they ran out of wine, vakapererwa newine, but the revelation behind this havana kunge vapererwa newine, nekuda kwekuti wine yanga iripo as a person. Iye Jesu anoti ndini muzambiringa wezvokwadi, I am the true vine. So we get wine from the vineyard or from the vines, which means wine yanga iripo isina kupera, but iri nhau yekuti havana kunge vaengeja Jesu kusvika wine yavo yashota. Havana kutaura naJesu kuti vawane imwe wine kusvika wine yavo payakashota, ndo pakazova neimwe wine, kureva kuti wine yagara iripo, but ava vakagona kuzoziva kuti pane imwe wine nekuda kwekuti yavo yekuronga kwavo yanga yapera, yanga isisipo. So pamuchato wepakana havana kuita run out of wine, vanga vaita run out of revelation concerning wine, kureva kuti pamwe pacho patinochema dai Mwari vatiitira zvinhu inyaya yekuti Mwari vakatoita kare, basi tisu tisiri kuziva zvekuita kuti tisangane nezvavakatiitira. Mukadzi weSamaria paakauya patsime achida mvura, akatouya nechirongo chake akatanga kuchera mvura. Jesu ariye tsime rakabva kudenga, ariye ane mvura yeupenyu, the living waters. Asi mukadzi wakasvika pakuchera mvura yaakajaira yetsime raJakobho, achisiya tsime redenga riripo, nokuti Jesu akati dai waiziva ari kukukumbira, iwo ndio waitomukumbira nokuti iye ane mvura mhenyu. Zvoreva kuti mukadzi paari kutsvaka mvura iri dhipa, Mwari vaprovaidha kare mvura iri pasurface, but mvura yauya as a person ari Jesu. So pakana havana kupererwa newine, vanga vakapererwa nerevelation, neidea yekuti iye wanonzi Jesu watakoka ndiani. Kureva kuti ukava nerevelation, ukava nemamwe maziviro, uchaona kuti hauna chakashota, asi kuti mhinduro yagara iripo padambudziko rako. Chaunofanirwa chashota mauri is the revelation concerning Jesus. In this year 2022, why Mwari vatitendera kubata this scripture neengwe yandiri kutsanangura. That's the theme scripture for the year, for the Facebook family and the church as well. The year of greater revelation. Gore Chizaruko chakakura. The year of greater revelation. Nokuti what? Revelation, you grow and mature in the dimensions of revelation. Jesu iwine ndiye mzambiringa wezvokwadi. Yake wine haipere, yake wine inodarika yanga iripo. So pamuchato wepakana havana kupererwa newine, but kuti vanga vakapererwa pakuziva kuti Jesu ndiani, nokuti vakangomukokawo as a guest, semunhu angonziwo aatende avewo pamuchato. Havana kunge vaziva kuti pavari kukoka Jesu vari kugadzirisa dambudziko richato-rise up. Pavari kukoka Jesu vari kutogadzirisa nhau yewine. Muchato pavakapererwa newine, haisi wine yanga yapera, but kuti revelation mavari yanga yakapera, vanga vasina a greater revelation yekuziva kuti iye ambori ani. Nokuti vakamuziva kuti iye ndiye wine, pakapera wine,
haasi Maria waifanirwa kuenda kuna Jesu, but even the master of ceremony ndiye aifanirwa kuapproacha Jesu. Kureva kuti vese havana chavari kuziva concerning Jesus except Mary. Nokuti Mary haasi muridzi wemuchato, Maria haasiriye muridzi wemuchato. Bible rati Mary the mother of Jesus was there, she was also invited. But pakapera wine, Mary ndiye ane a better revelation. So when you got a greater revelation, auomerwe, aunetseke kana paita challenge, unoziva kwekuenda, unoziva kutaura naye, uye unoziva kuti iye ndiye mhinduro yezvinhu zvatiri kushaya pano. Kurati kazhinji pane zvinhu zvatiri kushaya zvatisiri kuwana muupenyu, zvatiri kuchema kuti dai Mwari matipa gamba zvinhu zviri murange kana zviri muremu yezvinhu zvatakapiwa kare, but hatina kuzvipiwa as wine, takazvipiwa as a person. Jesus is the new wine of the New Testament. Okay, let me download it this way. Say miracle iri recorded as the first miracle of Jesus. And iri miracle yakaitika pamuchato. Iri miracle inechekuita newine. Muchaona kuti Mwari vachida kuponesa nyika, vanotipa Jesu ane ropa rinonzi once and for all. Kare vanhu vachinamata vachida kuyanana naMwari, kwaitwa ma-sacrifice, ma-animal sacrifices. Saka Jesu ari kuuya neropa rinotsiva, ropa remhuka. Ropa remhuka yeli gore negore raifanirwa kunge richisaswa muhall of the holies kuti vanhu varegererwe gore negore, kureva kuti ranga risingagone kupedza dambudziko racho zvachose. Asi Jesu paari kuuya, ropa rake sacrifice i once and for all. Ndozvokutaurwa nemukuru wemutambo kuti iwo watipa wine inonaka nekusingaperi, which means ropa raJesu rakatinakira nekusingaperi, rinotsiva ropa remhuka, ma-animal sacrifices aiitwa kare. So the first miracle of Jesus pa wedding, pamuchato wepa Cana, ndi Jesu auya kuzochatisa, nokuti ropa rinotaura relationship, ukama. Saka munhu kuti ave neukama naBaba anofanirwa kunge atenda muna Jesu Kristu. Zvoreva kuti kuuya kwaJesu ari kuuya kuzogadzira muchato. Jesu wauya kuzopa muchato, kuzopa ukama, kuzopa kuyanana, kuzopa bond relationship yemunhu naMwari. Saka ropa rake ndo wine, once and for all sacrifice. Ropa rake ndo wine. Saka neimwe nguva munzwa achitaura kuti why do you involve me? Jesus replied, my time is not yet. Kureva kuti ari kuedza kutsana kuti ndiri kunzwa zvinhu zviviri pauri kukumbira nhau yewine, kuti wine yapera. Paari kuti my time is not yet, ari kunzwa Maria achikumbira ropa kwete wine. Nokuti kuna Jesu wine inoreva zvinhu zviviri. Wine yekutanga iwine, wine yechipiri abata mukombe anoti wine iri, it symbolizes my blood. Saka paari kuti my time is not yet, ari kuti sei wada chinhu chaunowana bedzi kana ndaenda pamuchinjikwa, sei wakasika kuda kukumbira ropa rangu, iro ropa ndakauya kuzorideura pamuchinjikwa. So pamuchato wepa Cana hapana kupera wine, pakapera revelation. Pakanga pashayikwa chizaruko chiri deeper or greater concerning kuti watakoka uyu ndiani. Mukadzi weSamaria paanoti kuna Jesu takamirira Mesaya akauya achatudza chokwadi. When you lack greater revelation, you will continue to wait for something that God has already given you. Unoramba wakamirira chinhu chawakapiwa kare naMwari. Munamato wangu ngwanani anasi kuti Mwari vatiwandire nyasha tifambe mu dimension ye greater revelation. Tifambe mu dimension ye greater revelation ye chizaruko chakakura. That 2022 is the year of greater revelation.
nekuda kwekuti zvimwe zvatinochema kuti Mwari tipei, zvimwe zvatinochema kuti Mwari titambidzei tigamuchidzei, zvatinochema kuti zvapera zvashota patiri, zvinhu zviri available muna Kristu, muna Jesu. But dambudziko nderekuti ukaleka the greater revelation, munotaura statement yekuti pano pane shortage, yet hapana shortage. Wine iripo. Murume wamakoka anonzi Jesu is the new vine, is the true vine. Ndiye muzambiringa wezvokwadi. Kureva kuti kana mune mazambiringa hamufanirwe kuchema kuti wine yakashota. Why? Nokuti wine inobva mumazambiringa, inobva mumavines. So Jesu ndokubva Maria adzokera kuvanhu akati, do whatever he tells you. Itai chero zvaataura. So kana Jesu wauya kuzotipa relationship na Baba, pova nemashoko ekuti do whatever he tells you to do. Kureva kuti there is a dimension yatofanirwa kuoperata nayo mukunamata Mwari, yekuti you don't question God. Kana Mwari vatiita chinhu, iwe une dambudziko nechichemo chokuti dai Mwari magadzisa zvinhu izvi, unofanirwa kuisa Mwari paremu yekuziva kuti Mwari vanoziva chandinochema, Mwari vanoziva chandinotsvaka. So kana iwo shoko ravo vataura kuti ngaticherei mvura, ngatitutei mvura, zvoreva kuti mvura iyoyo ine chekuita newine iri missing. Hongu mvura haina taste, mvura haina color, haina taste, haina color. But mvura ukaitarisa pachayo isina taste kudaro, vanhu pavakatuta mvura vakapa mukuru wemutambo, the water turned into wine. Mvura yakashanduka ikava wine. Zvanzi mikombe yakashandiswa, there were 6 stone jars which were used by the Jews for ceremonial washing. Jesu paari kuti vanhu tutai mvura, makate kana kuti majazi ari kushandiswa, they were not meant kuti apinde mumba, aichengetwa outside setsika yavo yekuti mvura kana yaiswa majagi vanhu vageze, ceremonial washing. But Jesu ari kuti handichada chitendero chekungoti kunzouku zvinoita sekunge uri right, but mukati musina kuchena. Nokuti makate aya anga ari meant kuzadzwa nemvura kuti vanhu vageze, ceremonial washing, washing of the outside. But Jesu ari kuti now ndauya nevhangeri risingabate panze mukati makashata, but vhangeri rinonatsa kubva mukati zvichibuda kunze. Nokuti makate aitakura mvura yekugeza kunze, ceremonial washing. But Jesu paari kuti tutai mvura, mvura ndokubva yava wine, makate haachatakura zvine chekuita neceremonial washing. Makate aya akutakura mvura ine chekuita nemukati. Kusaziva kuti Jesu ndiani, kusava ne deeper or greater revelation, kunoita kuti mucheme kuti pano pane zvashota. Yeti chakatanga kuwanda kwewine, nekuti pane yanga iripo, uye Jesu paakauya ndokubva pava neimwe. So wine dzanga dzaapo dziri mbiri, many made wine and wine from above. But vanhu pakapera wine yavo yavatsvaka vega yemizambiringa yavo, vakatanga kuchema kuti pano hapachina wine. Unoziva pane nguva yaunogona kuchema kuti Mwari vandisiya, pano hapasisina business, Mwari vandisiya, pano hapasisina zvinhu zvandaichema nekutarisira. Yet zvinhu izvozvo zviripo, but you need greater revelation to see. Mwari ngaatipe meso emweya ekuona, nekuti pane nguva patiri kuchema kuti pano pane zvinhu zvakashota, zvinhu zvakapera. Chakatotanga i-solution, chakatotanga i-answer, chakatotanga i-increase, kwete shortage. Kureva kuti pamuchato wapakana Jesu paivapo as a person, he was also there as a solution pa shortage chaitika muupenyu hwevanhu. But inhau yekuti vanga vangomukokawo, vamutrita as one of the guests, vasina kumupa that room, asi mai vake bedzi ndo vakaenda kwaari vakati vanhu havachina wine.
ndoda kuti munzwe chini chama dzangu. Jesu haana kunamata pamusoro pemvura kuti I command this water to turn into wine. Hakuna kuitwa prayer iyoyo. Obedience yakaitwa nemaservants kutakura zvirongo zvemvura vachiendesa kumukuru wemutambo. Iyoyo bedzi yakadenha munana. There is a dimension yekuti Mwari vanoita miracles. There is a dimension yekuti ukava obedient to his word, miracles they also happen pasina declaration or anything else. Kureva kuti kune imwe wine yakavigwa mumvura, but yaakuda vanhu vanotuta mvura nokutenda. Kune wine yakavigwa mumvura inongoda bedzi vanotenda kuti Jesu ati kudii, vakangotuta makate emvura iwayo zvinongoitika zvega kuti mvura iyoyo inoguma yava wine, pasina munamato, pasina kutaura kwa Jesu kuti I command this water to turn into wine. But Jesu paakataura shoko kavari vanhu vakatuta mvura, it turned into wine. Kureva kuti shoko rake raanotaura rinoadresa chiri missing, chiri kunetsa muupenyu hwemunhu. Shoko rake raanotaura rinoadresa chiri missing. Even asina kumenshena the name yekuti wine, but nokuti iye pachake ndiye muzambiringa wechokwadi. So zviri maari iye ndiye wine yacho, ndiye muzambiringa wezvokwadi. Saka shoko rake vanhu pavanotuta mvura inotora the nature of the one avapa a command yekuti tutai mvura. He is also the true vine. Moses abvunza Mwari kuti Mwari muri kundituma, asi vanhu vakandibvunza ndatumwa nani. Mwari vakataura zita randoda kuti gononzwisisa, the I am that I am, ndichava wandichava, which means kana Mwari aripo une chese chaunoti chiri missing achisi missing. You need greater revelation yekuti Mwari ndoitei. Chese chaunofunza kuti chashota chapera, iye Mwari ainewe, chinhu ichocho hachina kupera. Ndiwo wapera kuziva, hauna the greater revelation. Why? Nekuda kwekuti kana Mwari aripo wakwana nezvese. Alright, I'll give you this understanding. 2 Kings chapter 5. Ndofunga tese tinoziva nyaya yemurume anonzi Naamani. Bible rinoti Mwari vakapa Naamani kukunda paonde dzake dzese. But he was a leper. The Lord was with him and he was still a leper. But say Mwari vasiri kupedza leprosy ya Naamani kana shoko richiti the Lord was with him but he had leprosy. Uchaona kuti Naamani healing yake yanga yakauya kare maari, but yanga yakavigwa kuva humble kana kuti humility. Tinogamuchira zvimwe zvinhu muna Mwari, kwete neminamato bedzi, but nekuita maprinciples ari mushoko raMwari. By giving you also receive. In prayer you also receive. With humility is another angle yekuti kune Mwari pane zvinhu zvokuti Mwari vakakupa, but iwe usati waanazvo nekuda kwekuti kana chichigamuchirwa nekuzvideredza, your character can delay you to receive what God has already released into your life. I'll repeat this. Your character can delay you to receive what God has already released into your life. Kune zvinhu zvokuti Mwari vakatokupa, but hazvigamuchirwe neminamato, hazvigamuchirwe nefasting, hazvigamuchirwe neworship. Zvinongogamuchirwa bedzi when you become humble. I'll give you an example. Let's say wakamira, wakasimuka wakamira. Mwari oreleasa chinhu chauri kuda kubva kudenga chosvikowira pasa. Ukasvetuka chinhu icho chaugone kuchireceive nokuti chaiswa pasi.
ukadeclare, ukanamata, ukaimba, haugoni kuchireceiva nokuchaiswa pasi. The only way to pick that thing that God has released to you, you need to kneel. Unotofanirwa kukotama, kupfugama kuti ugone kunonga chinhu Mwari chawaririsa muupenyu hwako. Asi chinhu ichocho chikaiswa mudenga, kupfugama hakukutendere kuti ugone kunonga chinhu ichocho, kukubata chinhu ichocho. You need to stretch your hand kuti ugone kusvika pane chinhu icho, kana kuti kusvetuka. Kureva kuti pagadzikwa chinhu panokuudza kuti chinotoreka sei. So kune zvinhu zvakagadzikwa murange yehumility, yekuti when you become humble, when you respect others, when you love people, so Naaman healing yake yakauya musi waakasarudza kuteererawo the voice izwi remusikana webasa aishanda mumba make. Remember, iye aiva an army commander. Commander basa rake kuisa macommands, vanhu vachiteerera zvaanotaura. So Mwari pavakareleasa healing mulife yaNaaman, healing yake aigona kuisvikira, kuigamuchira bedzi musi waanosarudza kuva humble, ogonawo kuteerera musikana webasa ari mumba. So kune zvinowanikwa nehumility zvausingagone kuwana by prayer, by fasting or by worship. Ndati chinhu chikariliswa, chikaiswa pasa, wakumbira chinhu kuna Mwari chichadonha kubva kudenga, hauna kuchiona chichiuya, but cha on the ground. The only way to get that thing is to kneel, to bend down. But let's say chinhu ichocho chagadzikwa mudenga chiri pamuti, you don't need to kneel, but to stretch your hand to reach where it is. Kureva kuti iwaya maprinciples yekuti chagadzikwa papi, chinotambirwa sei. So kune zvinhu zvekuti Mwari vakatotipa, but zvakavigwa muhumility. No matter how prayerful you are, how connected you are, ukasangova humble, chinhu ichocho hachibatike, icho chiri chako, ende wakachipiwa kusvika musi wekuti shoko rinokudyarika mauri, obva wava munhu munyoro ari humble, then you can pick that thing. This is the year yatinofanirwa kunamatira greater revelation, Chizaruko chakakura. Nokuti zvizhinji zvatisina kubata mugore ratapfuura pfuura, hazvireve kuti Mwari havana kutipa kana kuti hazvipo, asi takashayiwa a revelation, kuvhurwa kwemeso. I'll give you an example. Let's say ndiri muno mumba, ndasvika muno mumba ndiri kubva kutown, but hakuna magetsi, mune rima. Then zvekudya zvangu zvakaiswa patable apa. Nokuti mumba mune rima, ndine nzara, chikafu chiri patable, ndinogona kutadza kuchidya nokuti handisi kuona kuti patable pane chikafu, ndine nzara. But panongouya magetsi mova nelight, ndinobva ndaona kuti patable pane chikafu, ndotogeza maoko ndodya. Hazvireve kuti pauya light ndopabikwa chikafu, pauya light ndopava nechikafu patable. Chikafu chagara chiripo, but light randibatsira kuona zvinhu zvagara zviri available. David unoti, thy word is a lamp unto my feet. Shoko renyu ndo mwenje patsoka dzangu. Shoko raMwari chiedza, light. Ignorance ndo shadow picture ye darkness. Saka shoko richiti kuchema kungauya usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Uri kunzi usiku irima, chiri kunzi rima ignorance. Kurati ndinogona kuchema nenzara, chikafu chirimo mumba chiripo patable, nekuda kwekuti handina light, handisi kugona kuona zvinhu zviripo. Aga achema nenyota, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Sazvoreva kuti aichema nenyota ari patsime, nokuti Bible harina kuti Haga Mwari vakamucherera tsime kuti anwe mvura achema nenyota. Bible rinoti Mwari vakamuvhura meso akaona tsime riri pedyo naye.
which means chakatotanga mulife yaHaga haisi nyota. Chakatanga akasvika patsime akatanga kuchema ari patsime nokuti meso ake akavharika. Mwari vaitoziva kuti paachadzungaira achitenderera murenje achasvikogara panzvimbo ino. Ndokubva vachera tsime ranga rakatocherwa riri pasaidi paanosvika. Kuna chakatanga mulife yaHaga haisi nyota, chakatanga kuva netsime pedyo naye. Chakamupawo kuchema meso emweya asina kusvinura, akachema nenyota. Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Ufunge nokuti Mwari unoziva ramangwana. Mwari unoziva zvatichada. Saka makona kuti Mwari havana kutanga vasika munhu vakazobvunza munhu tunodaire zvekudya. Vakachatanga chaitika munhu akaiswa mugarden rine michero yaanofanirwa kudya. Kureva kuti Mwari vakatanga neprovision pasati pava neneed. Mwari vakatanga nemhinduro pasati pava nemubvunzo. Chakatanga kuvapo pamazuva aNoah haisi flood. Instruction to construct an ark. Zvoreva kuti maresources ekuvaka ngarava anga ari available before the flood. The gopher wood or the gopher tree was already there before the flood. So we need a greater revelation. Tinoda chizaruko chakakura. Tiregere kugara tiri vekuchema. Iye Mwari wedu ari Mwari une nyasha ane rudo. Akaprovide, akaisa favor pedyo nesu. Asi tinosvika pakutaura kuti aiwa pamuchato paCana waini yakapera. Gamba vari vanhu vanga vakapererwa mukuziva kuti murume watakoka Jesu rimwe zita rake ndiani? Ndiye muzambiringa wechokwadi. The true vine, that's John 15. He is the true vine. Ndiye muzambiringa wechokwadi. Kurava kuti vanga vakoka wine pamuchato ndokuzochema vachitapirirwa newine. Iye wine wacho aripo as a person. Oza pane zvinhu zvatiri kushaya. Mwari zvaakaprovide kare. But nokuti hatina chizaruko, tinogona kuchemera zvinhu zviri available nekuti tiri kuleka a greater revelation. John 15. I am the true vine and my Father is a gardener. I am the true vine and my Father is a gardener. I am the vine and you are the branches. Hapana wine yakapera. Asi vanhu vakapererwa newine kuti vanga vakapererwa nekumuziva kuti Jesu ndiani. Thank God for Mary. Wakagona kuziva kuti nyaya yedu kugadziriswa pano haidi mumwe munhu, haidi master of ceremony, haidi the bridegroom or the bride, inongoda iye Jesu ari pano. Mukati megore ratiri kupinda, Mwari ngaatipe meso emweya ekuona zvavakatiitira kare, ekuona nyasha dzavakaisa pedyo nesu. Pane pamwe pekuti Mwari vakaunza munhu mulife mako akatakudzwa zvinhu zvaunonida mulife mako. So Jesu achiuya pamuchato iwine yauya, but ivo vaiona Jesus as a person, vakatadza kuona Jesus as the wine. In other words, dai vakaziva kuti Jesu iwine, hapana pavaifanirwa kumboita budget yewine, nekuti cha budget iyo yewine nemari dzavakaunganidza kuti vatenge wine yepamuchato. Vaigona kuseva mari iyoyo, vongoti kokai Jesu. Kana auya tomuudza kuti hapana wine. So kana wine yakawanikwa kubva pamvura, zvoreva kuti zvatinoda zvinogona kubva pane zvimwe zvinhu zvatinoona sekunge zvisina basa. Kune blessing, kune breakthrough, kune imwe favor Mwari yaanogona kuunza muupenyu hwako yabva pachinhu chaunofungidzira kuti hachina basa, hachina nyaya. Mwari ngaakuropafadze pazvidiki zvaunobata usangane nenyasha zhinji. Mwari ngaakukomborere mukati merino gore. Pane zvaunobata zvinenge mvura, iregere kuramba iri mvura, but ive wine, chive chinhu chinotapira, ive solution.
He turned water into wine. Mwari anogona kushandura business diki iroro zvaunobata zvidiki izvozvo zvikava nemaresults akakura. Toda tumuone kuti munana uyu hauna kuitwa nema-apostles or the disciples, the servants. Even the master of ceremony akapedzera ashedza the bridegroom achimubvunza. Why? Anga asingatarisire kuti even the servants can be used kuti vaunze solution pamuchato. Akasvika paakashedza. Then he called the bridegroom aside. Master of ceremony haana kushedza the servants aside kuti avabvunze zvafamba sei. He called the bridegroom. Mwari ngaakuropafadze kuti zvinhu zvinotarisirwa kunzi zvichaitwa naananhingi vane mazita nematitles. May God use you to bring solution to the community, to the society, to the nation. Mwari ngaakuropafadze akukomborere. Zvinotarisirwa zvinoitwa naananhingi vane mazita vanoremekedzwa nematitles. Mwari ngaakuwanire nyasha. Zvigone kuitwawo newe nekuda kwenyasha zhinji. He called the bridegroom aside, not the servants. He called the bridegroom aside. But John chapter 2 verse 5, his mother said to the servants, servants, varanda, not apostles, not disciples, the servants. Ndo vakatuta mvura yakashanduka kuva wine. But mkuru womutambo anu atapirirwa akufara, he called the bridegroom aside. Nokuti waitarisira kuti ndofunga mukomano ndiye akarongeka, ndofunga varidzi vemuchato ndo vakarongeka vaita zvinhu izvi. Mwari ngaakukomborere mukati megore ratinopinda. Maoko ako ngaaropafadzwe. Ubate zvinhu zvisina zera newe. Zvekuti vanhu vanogona kufunza kuti zvarongwa naananhingi vane zvavanoziva, vane maconnections, vane matitles. Ngavazoshamisika kuti newewo Mwari akuwanira nyasha kuti uunze solution to the nation, to the family, to the community. Hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru. In this year of greater revelation, mukati merino gore rechizaruko chakakura, Jesu ndiye nazvose zvatinoda. Kuva naKristu kuva nezvese zvatinoda. But kuti ugone kuziva kuti zvese zvandinoda zviri maari, you need greater revelation. Jesu ndiye wine. Saka pamuchato paCana pavakapererwa newine, changa chatotanga kuitika, wine yanga yakawanda, yevanhu yanga iripo, uye wine yakaburuka kubva kudenga, anova Jesu anga aripo. Mukadzi weSamaria aenda kunochera mvura, akaramba achida kuvavarira kuchera mvura mutsime raJacob. Iye Mwari aburutsa rimwe tsime, Jesu anova the living waters. Kureva kuti mukadzi paakaenda kunochera mvura, akasvika paine matsime maviri, the spiritual and the natural. But wakada kuvavarira kuchera munatural, mune tsime rinopwa rinopera, achisiya Jesu anova tsime rekudenga. So mukadzi paakaenda patsime akasvika paine matsime maviri. Mhando yemvura yekutanga, mvura yetsime raJacob, the natural water, na Jesu anova tsime rekudenga, the living waters. So pane nguva yekuti tinotsvaka zvinhu tichiti zvakashota kana kuti zvapera, yeti zvakatowandisa, but we lack a greater revelation. In this year of greater revelation, may the Lord open your eyes. May the Lord God use you as a servant to bring a greater result and solution to your nation and to your family. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.